Mangwanani akanaka vedare, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so: ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 46 years ekuberekwa. Mukomanashi mwana wangu musikana right now iye ane 12 years. So ndakamitiswawo navatezvara vangu after I had gotten married. Ipapo hameno kuti chii chakaitika because ndainge ndichitori form 4, murume wangu naiyewo ainge ari form 4, taidzidza tose in the same class. Saka ndakatofungidzira kuti ndainge ndabatira pamuviri. Hameno zvimwe kuda pane zvakaitikawo, maybe ndakaroyewa because ndakatonzwa sekunge ndainge ndabatira pamuviri ende ndaitoita masymptoms ose kurutsa kuita sei. Then ndipo apo pandakabva ndazotizira. Mushure mekunge ndatizira mukoma, ndakangogara pamba pevabereki vemurume wangu. Masymptoms aya akabva atongopera. Mukomanashi, I don't know kuti what really happened. So ndakazogara nemurume for almost 10 years, no mwana no what. Apa vamwene vangu vachiita kudya marasha, asi vaiti pose murume wangu paanenge ati iye anenge ava kuda kuti ange achiwana umwe mukadzi, vaipopota zvisingaiti vachirakidza kuti vainge vasingadi kuti ange achiwana umwe mukadzi. So mukomana achi takagara nemurume until murume wangu paakazotanga iye kuuya kuno kuSouth Africa, ndokubva ndachizosara paya. Saka one day ndakatoti ndakagara hangu ndaitova nemazistress ekuti murume wangu zvino zvaauya kuno kujoni ininiwo ndichaita sei, nekuti kujoni ikoko kana akangogara amitisa that will be the end of my marriage. Saka vatezvara vangu vakabva vazondidaidza, ndokubva ndaenda ndikabva ndatanga kutaura navo. Vakabva vazonditi ivo navamwene vangu pane zvavainge vachida kundiudza, but takazoti tagara tose mukoma kuti vange vachitaura vainge vasingadi. Usiku hwacho ihwohwo mukoma ndakati ndava kunorara, then ivo vatezvara vangu vakabva vazonditevera. Vakangouya mukoma ndokubva vatopinda mubedroom, vakabva vatokiya ndokubva vatonopinda mumachira. Ndakavabvunza kuti what was he trying to do, vakaramba vakanyarara. Ndakati ndava kuda kukinura door, vakamuka ndokubva vauya vakabva vandibata vakabva varara neni. Vakaramba vachirara neni mukoma for about a month, kuzonosvika ndazoona kuti ndainge ndabatira pamuviri. So ndipo apo vamwene vangu umwe musi pavakazonditi muroora ndiperekedze, takati tichifamba ndipo pavakabva vazondiudza kuti ivo kubva zvavainge vakazvara murume wangu vainge vakatozviona kuti murume wangu kuzoita kwake mwana kwainge kuchazonetsa. Ndikavabvunza kuti why, vakabva vanditi sikarudzi yake pavakaitarisa hanzi yainge yakanyura mukati memabhora, asi hanzi yakazoita ichiita senani, but ndo zvavakaona izvozvo. Vakabva vatobvunza vamwe zvikanzi kuita kwake mwana kuchazoti netsei. Ndokusaka vakazotendedza murume wavo kuti ange achirara neni. Mukomana acho ndakabva ndati zvino ndichaita sei nekuti ndatova nepamuviri. Vakabva vatonditi tava kutotsvaka mari izvezvi zvekuti unge uchimutevera. Ndokuzotouyawo kwandakazotoitawo kunoku kuSouth Africa. Nanhasi mukoma murume wangu haatozvizivi kuti izvi ndo zvakaitika. So mukomana acho right now ndanga ndava kudawo umwe mwana wechinumber 2, but handichazivi manje kuti ndoita sei. Kwaari murume wangu ndinongomuudza kuti one iye ari bore, but deep down in my heart I feel as if I need another one. Mukomanashi handichazivi kuti ndoita sei. Ndotsvaka here hama yake inondimitisa like kunana bamunini vachirikowo vana bamunini vachiriwo vechidiki. Handiziviwo kuti ndoita sei. Please help me out. Pane vamwe bamunini vandakatoema kutaura kudai. So bamunini ava vachiri form 6, so handizivi kana zvichiita kuti ndinge ndichimbozama navo bamunini ivavo kana kuti ndongozviudza kuti one iyeye ari right. Haisiwo mhosva yangu, ko ndaikuziva sei kuti murume wangu iye haazvarisi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vanzvadzi vedu zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi kondai kuziva seiko kuti murume wangu iye haazvarisi ndokubva ndazorara navatezvara vangu ndikatobatira pamuviri. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mukadzi uye zvekare ndine makore 28 years ekuberekwa. Ndakaroorwawo a couple of years ago, but pane zvakaitika apo pandainge ndichiri ne22 years. Zvakaitika ipapo mukomana chinde zvekudai so. Ndaiitawo zvekutengesa mabhanana uye zvekare nemafrizits. So ndaiwanzokufamba mukomanashi. Nerimwe zuva ndakazomiswa neumwe murume uyu ainge aine motikari yainge yakanaka chaizvo. Ndokubva andimisa paya akabva atanga kutaura neni. Apo panguva yacho ndainge ndisati ndatombotanga kuita zvemaboyfriends, ndainge ndichitori mhandara chaiyo. So takati tichitaura paya murume uyu, saka akabva andipfimba. Ndikabva ndati ina hangu handikuzivei, hapana pandikambokubvumai ne1 day. Akanditi zvino zvausina kana foni. Ndikangoti muchazongoitawo muchingonditaimira. Mukomanashi murume uyu aiva nechain yake yainge yakanaka iri yegold. Akabva aibvisa chain iyoyo ndokubva azondipa chain iyaya. Kungonogamuchira kwandakaita chain iyoyo ndakabva ndatonzwa ndichibatwa nemamwe mazirudo ndokubva ndatotanga kutomuchiva. Akazotondiperekedza murume uyu tikadzokera kumba, then tikabva tangoramba tichingotaura. So nekufamba kwenguva akazonditengera foni yekuti ndaikwanisa kucommunicata naye. Aienda neni kumaloji achinorara neni, but even that very first night, mushure mekunge ndamubvuma murume uyu, cheni iya yandaiirota ichishanduka kuita nyoka. Ndaiti kana ndairota yashanduka kuita nyoka kudaro, yaitouya yobva yatotanga kutondiyamwa mazamu angu zvokuti mangwana acho makuseni ndaimuka mazamu angu achirwadza. Worst of all, paakazotanga kurara neni murume uyu, nyoka iyi yaitouyawo. Yaiuya then yobva yashanduka yobva yaita kamunhu kadiki diki. Munhu kaya kanenge kari kapfupi pfupi zvokuti kanenge kakaenzana nechigunwe changu, asi kanenge kaine zisikarudzi rakakura. Kanhu aka kaiuya kobva karara neni zvekuti ndo pandakatangawo kuita problem yechibereko. Each and every time pandinoenda kumaperiods ndinonzwa sekunge chibereko changu chinenge chichida kutodona. Apa iyo pain yandinenge ndichinzwa mukoma, it will be just too much. So nembinga iyi takaramba tichingodanana until the day ratakazoenda kune imwe hotel. Tiriko ikoko mukoma ndo pandakanyatsokuona nyoka live and direct. Zvakaitika mukoma ndezvekuti inini ndainge ndiri pamusoro pake panguva iya yatainge tichisika bonde. Ameno chakangonditi tarira pasi. Pandakanotarisa pasi mukoma ndakabva ndaona kuti pasi painge paine rimwe zinyoka rainge riripo. Nyoka iyi mukoma yainge ichingorutsa ma20 US, ichirutsa ma20 US. Ndakavhunduka ndikabva ndaridza mhere. That was the last thing that I remember. The next morning pandakamuka tainge tivete kumba kwake. Nekuda kwekuti pandakaridza mhere mukoma akandiitira hasha, ndainge ndava kutya kana kuti ndinge ndichimubvunza kuti nhaiweko chii chakaitika. Ndakaona kanyoka ichirutsa mari kuloji kwekwe kwatainge tiri. Apa ndaivatya baba ivavo because vainge vari vechikuru. Then vakabva vazondipa mari mukoma, vakandipa mari yainge yakawanda. Ndakazoti ndava kuenda kumba, ndipo apo pandakabva ndachizosangana nevamwe madzibaba. Vakabva vazoti vainge vachida kutaura neni. Vakabva vazotanga kuprofita, vakabva vandiudza kuti ndainge ndiine mari yandainge ndiinayo uye zvekare ndainge ndichibva kusleep over. Vakabva vati mari iyoyo yauinayo ndiyo mari ichazoshanda parufu rwako, ndo ichatenga coffin uye zvekare ndo ichatenga chikafu parufu rwako. Uri kuzviziva here? Nekuti wagamuchidzwa mari yehurombwa, mari yakagadzirwa, watochekereswa iwewe. Saka
Pose pavakandiudza izvozvo mukoma, ndakatomboita doubt mumwoyo mangu, but pavakazongonditi mari yauye nayo handiti une 3700 US here, ndakavhunduka mukoma, because that was exactly the amount that I had. Murume uyu ainge akandipa 3.5, but ndainge ndagara ndiine ka 200 US kangu kandainge ndiinako mukoma. So vakabva vazoenda nini kusoweravo, takaenda kuya mukoma, ndokubva vachizotanga kundinamatira, but vakabva vazotora mari iya vakangondisiya ndiine 1000 US. Ndichingonosvika kumba mukoma akabva andifonera murume uya akabva atanga kundituka, akatouya kumba kwedu nemaCID. Ndipo apo vabereki vangu pavakazozviziva kuti ndainge ndava kuita zvekudanana nemashuga daddy, ndikatombotorwa nemaCID mukoma. Vanhu ivavo vanoita sekunge vainge vachida kundiuraya, because vakati vachienda neni vachiti toda kuenda newe kuCentral, but taingoti tikati fambei, motikari yavo yobva yadzima. Tisati tatombobuda mulocation matainge tichigara mukoma, motikari iyi yakadzima for about 4 times ichingodzima chete, ndokubva vazoramwa. Wani wacho mukoma akangoburuka ndokubva avhura dhoo rekubackseat kwandainge ndakagara, ndokubva aita zvekundizvuzvurudza ndiburutsa mumotikari. Akapopota mukoma, ndokubva vatongoenda varume vaya, even though vainge vakati vainge vari maCID, but I think kuti vainge vachitoda kutondiuraya. So after so many years, mudhara uyu ndakazosangana naye, ndainge ndichiri kuita zvekutengesa zvekare. Mukoma akangonditarisa ka1 ndokubva aridza tsamwa, but pandakasangana naye mudhara uyu ainge aita kusauka, unyatsokuona kuti munhu uyu abroka nemari yainge ambori nayo. Ipapo mukoma nacho ndakanyatsokuona kuti ainge abroka, kana chimotikari chaainge achifamba nacho akangonditarisa ndokubva atoridza tsamwa akaramba zvake achitongoenda. Ndakazoroorwa hangu mukoma nashi, but nanhasi uno ndine problem yekuti ndinopota ndichiita mainfection uye zvekare each and every time kana ndiri kumaperiod. Iyi mukoma, pain yandinonzwa ndinotopona nekunwa mabrufen each and every time ndiri kumaperiod. Uye zvekare ndikuda kubvunzawo kuti nhaye kuramba ndichingonwa mabrufen kwandinoita hazvina here maside effects, because each and every month ndinotofanira kutoti ndige ndichitomanwa mabrufen awa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu pakaipa, asi ngatitaurei navo vanzvadzi vedu. Hanzi ndoda kuzivawo kuti kuramba ndichinwa mabrufen hazvina here maside effects, kuti each and every month ndinotonwa mapain killers acho iwawo. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 33 years kuberekwa. I was married last year. Saka amai guru vakauya kwandiri, amai guru mudzimai wemukoma wemurume wangu. Pavakauya kwandiri vakabva vanditi vainge vaine plani yekuti tinge tichiita mari. Ndikabva ndati iplani yei? Ivo vanoshanda samaid. Ini hangu pari zvino ndakarambidzwa kushanda nemurume because ndine pamuviri. Vakabva vanditi plani yacho ndeye kuti tinge tichizoita mari. Ivo vari kuti vakataurawo neumwe muIndia uyu ihama yaboss wavo. Saka iye akati hanzi ane maconnection nemamwe makaradhi eCulinesia. Makaradhi awa hanzi vanoita zvekukidnepa vanhu vane mari. Saka makaradhi awa anoti kana akidnepa munhu ane mari, mukadzi wemunhu ane mari, kana kuti vana vemunhu ane mari, vobva vazoti vanenge vachida mari yekuwanda. Saka maiguru ivo vakanzi ndo vari kufanira kuti vange vachizovhurira vanhu ava, vobva vazopinda, pobva pachizotorwa mukadzi kana kuti amai vemurume. Apa idhiri riri kutorongwa nehama yaboss waamai guru. So mukomanashi, ndichiuyawo pano ndiri kuda kubvunza kuti dhiri iri ringabudirirawo here mukoma, because hanzi tinokwanisa kutoita mari. Please tell me when you post my story. Uye zvekare, do not share my phone numbers with anyone. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Vahanzvadzi handiti makati mune pamuviri, madhiri amuri kuda kuita iwawoka mwana iye muchanomusvarira kujeri mukaita zvekutamba. Kwamuri kuda kutambira uko zvekidnapping izvi mheno henyu, asi ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mwana wangu ava kupota achichinja kuita gudo mushure mekunge ndabatsirwa nevamwe sekuru vandakasangana navo paFacebook. Saka kutaura kudai nasekuru ivavo tiri kunetsana. Vakatobva mukunditumidzira tsamba mushure mekunge ndavaudza kuti ndo zvava kuitika kunoku kuSouth Africa, because mwana uyu takatoona kutoti zviri nani kuti tinge tichimutora tinge tichigara naye kunoku kuSouth Africa. So mukomanashi zvakaitika ndezvekudai so. Mainge muri mugore ra2017 apo pandakatenga imba, but ndichinotenga imba iyi ndainge ndisingazivi kuti munhu anditengesera imba. This house, it was under family trust, in which haukwanisi kuti ungochitenga imba iri under a family trust without everyone signing who is part of that family trust. Kondaigozivei imba yacho iyoyo mukoma ndakangoionawo ichimaketewawo on this other page. Handidi hangu kutaura zita rake munhu iyeye, but munhu atori nemafollowers akawanda kuFacebook, ende ndakazotonyudzwa zvekudaro mukoma and threatened after that. Zvinoitika munyika medu zvinorwadza mukoma, because mushure mekunge tadyirwa mari yedu tatorerwa imba, ndakazoti ndava kumuudza munhu uya kuti ndainge ndava kuda kuendawo public kuti ndige ndichiudza everyone kuti I got this house through this famous Facebook celebrity. Mukoma, the threats then started coming. Kwakatouya vanhu mukomanashi vainge vachitondiudza kuti vanokwanisa kutondinyudza ende vanotoita zvematongerwo enyika. Ndakatombotanga ndichifungidzira kuti kwainge kuri kunyepa. The first time vanhu ava pavakauya kuno kuSoweto kwatinogara, then ndokubva vatongotiudza kuti ivo vanoita zvemusangano and they had managed to track me down, and kana vachida vanokwanisa kundinyudza. Ndikati azvimwe kuda maybe celebrity iri ndo rainge ratumidzira vanhu varo, but mukoma ndakazotonzwa mudhara kumusha uku achitondiudza kuti kwainge kwakatosvika vanhu vainge vachiti ivo vanoshandidzana nevanhu vemusangano, and kana ndikaramba ndichingonetsana naro celebrity racho iroro vaikwanisa kutotinyudza as a family. Saka mudhara vakabva vati chingosiyana nazvo mwanangu, zvinowanikwa wakatodyirwa mari yako, wakadyirwa mari yako, ukatengeserwa imba isina mapepa. We had to move out mukoma. Apa neexcitement tainge takatoitawo marenovations, but sezvisinei ndakangoramba ndichingotsvakawo n'anga yekuti yaikwanisa kundibatsira. Takazosangana nayo n'anga iyi mukoma, takatanga tichataura paFacebook ndokubva tazoenda kuZimu. So isuwo nekusaziva, because ndokainge katori kekutanga kuenda kun'anga, tine hari yatakabva tapiwa nemapakatwa 7. So each and every day tinotora bakatwa tobva tazoriisa muhari. Riya bakatwa iro ratinenge tarara takaisa muhari, paunoritora kudai rinenge rakazara ropa, then unofanira kuti unge uchizorigeza nefresh milk. This we have to do each and every day. Kunyange zvikanzi taendepi tinofanira kutoti tinge tichifamba nehari yedu nemapakatwa edu 7 iwawo. So mukomanashi, mushure mekunge tapiwa hari iya nemapakatwa edu, takazodzoka kuno kuSouth Africa. Takati taita mhiko dziyedziya ndopatakazonzwa zvichinzi uya murume wekutitengesera imba ainge ava kupenga. Takafara mukoma, ko hatina kutoziva kutoti tainge tatoromba. Ukuone kusaidi mwana ndokubva achizotanga kurwara, ava kugwina mwana achingorwara. Ndakatanga kurota hope mwana wangu achichinja kuita gudo. Then one day musikana ainge achitishandira akabva azotiza, so ndakatofungidzira kutoti zvimwe kuda maybe ainge akatibira, but akaramba achitaura neni achingoti ndichazokuudzai. Akazoti ava kumba kwavo, ndipo apo paakazoti chakonzeresa kuti ndinge ndichizotiza inhau yekuti mwana wenyu anopota achichinja kuita gudo. Akati akatanga kuzviona mushure mekunge
abatwa nemadzikirira, then paakazovhunduka achinomuka ndokubva aona kuti muspain mavainge vakarara mainge muine gudo rainge ririmo. Gudo iri hanzi rakabva ranyangarika. Iye achitaura anoti ainge achifungidzira kuti zvimwe kuda vainge vari vatete vake, avo vaaiti vainge vachiroya vatete vake, but nekufamba kwenguva nekuendawo kumaprofita ndopaakazoudzwa kuti tainge takaromba, ende mukunoromba kwedu tainge tichishandisa mwana wedu. Mukoma handina kuzvibhilivha, but mwana paakaramba achingorwara ndakazoti nemishonga iyi yatakabatiswa zvimwe kuda ichokwadi, plus munhu wacho uya akatibira kupenga kwaari kuita zvinoreva kuti maybe mwana zvechokwadi anopota achichinja kuita gudo. So takabva tazotora mwana, nanhasi uno mwana wedu tinaye kunoku kuSouth Africa. Mwana wangu mukoma anotopota achitochinja kutoita gudo, ende anoti kana achinja kuita gudo tinenge tichitomwaya bute pasi tichitoombera. Zvinhu izvi zvinoitika maybe for about 5 minutes or so, anobva atoita right. Ndokurombawo kwatakaitawo mukoma Nashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna kuna Haiti. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Kana kuri kunzwo wakarombawo nekusaziva, please do come to my inbox and tell me your own side of the story.